Ndichinge ndiripo ndichaedza. Nhai veduwe, veduwe kudii? Tele, gir, alo. Yes, yes, aiwa timbori kwa Elder George na Drift. Tikumboshuta video Tambu. Don't worry, tinoyambwa Tambu, uya babu, moyo wangu dai waivhurika, vhurika, waizviona nekuchimbidza. Urimo, uri, ndichinge ndiripo, ndichaedza kumira newe, ndiwe wega. Iyi inenge ichi song inenge ichizama kutsanangura kuti munhu anenge adzingwa nemurume arambwa asi iye anowe akushandoita sei zvekuti anozongosvikawo imwe nzvimbo yaanenge ari achimbofurwa nemhepo achichema misodzi yake ndopaanosangana naShumba Chamakuvangu obva onzi aiwa ka inini ndichinge ndiripo ndichaedza kumira newe nekuti Chamakuvangu vaimbozivana nemunhu uyu kudhara asi ndiyo nzvimbo yavaisangana iyi saka akazonoita zvaakaita but azotambwa rafu manje nemurume uya uyu saka kwekwakuita sekuti kusanganiswazve asi zvine misodzi mukati nekunyaradzana saka zvine zvine kabond zvine zvakati simbei. Tambu ungave kana kuti hanzvadzi yako yanga isiri kugarisana zvakanaka nemurume iri kudzingwa iri kudai unokwanisa kumusimbisa futi nesong iyoyo. Ndichinge ndiripo ndichaedza kumira newe uchimirawo naye matambudziko ake. Angave ani wako waunokwanisa kungomira naye musikana wako anga ambori musikana wako Tambu hama yako munhu wese inenge ichingorelata kumunhu wese. Chamakuvangu to the world. Musikana anga achibuda ari pachinzvimbo chaTambu anonzi Mimi. Vasikuda kuyewa pakamera. Unogona kungotena. Nguyoga. Anonzi Mimi. Plus tina Charles. Charles varipo ndo vatouya nava. Ndo vachadzinga mukadzi ava. Ana Drift ndiye ari kumashure kwekamera. Abudo. Ndiwari inoyamka Tambu uya papu. Okay, saka song yenyu inopa tariro kai kuti no matter what situation you are going through kumberi uku zvinhu zvinozongoita handiti? Anoona kuti Mimi kana kuti Tambu adzingwa nemurume anga achitogara naye muchimba yavo yange yakangodaro daro yayo achinosanganawo naShumba but atozoona kuti Hanzi Shumba akashoreka. Obva anonzi ah uhu ndo humwe upenyu hwatinogona kuita sei zvekuti Mwari vakubvisa pane chimwe pane imwe stage uchienda pane imwe stage asi zvaitika zvine kakurwadza mukati saka unonge uchiita sekunge warwadziswa but uchitopinda michi pachirungu vanenge vachiti breakthrough. No pain, no gain. In short, unongoti Uri kuvayambutswa. Saka dzimwe nguva kushata kwezvimwe kunaka kwezvimwe. Pane pamwe paunoti ha ndaruza izvi zvanda ndichida stereki, pamwe wazviruza kuti uwane zvimwe zvaunotodisisa. Aiwa, that's a great song. Undiwari inoyamka Tambu uya papu moyo wangu dai waivhurika vhurika waizviona nekuchimbidza kuti urimo.